vanhu vagara vari mupolitica vangogari kakuugara zvinhu zvaamuropa saka takati zanu indoziva kuti zanu vanhu zanu vanhu tanga people first isu kwava kuri kumirira kumirira kuti zvinhu zvichanaka vazhinji ndadzingwa kudzingwa zvakunoreva ndezvekuti chero usingadi uchida vazhinji vedu vari pano vakazosarawo vakadzingwa zvikadzingwa kana purezidendi wedu ava purezidendi izvozvo wakazodzingwa zvinoreva kuti kwakuine mhandu musangano wanga warashika ndo zvatinobvumbirana isusu iko zvino musangano wagadzirwa zvikanzi vakadzingwa vese dzokai isu takaita vokutanga